Chimedzai. Pano pachirongwa papaivapo kare audiobooks. Patiri kutanga kuverenga bhuku idzva Sajeni Chimedza. Rakanyorwa navaJames Kawara. Muverengi wenyu Tete Chichi. Chitsauko 1. Kunyangwe zvako ukandidedza nezita rekuti tsikidzi, handitsamwe kuti wandivirimira. Vazhinji kwazvo vaindidedza nezita iri, asi chikonzero chacho ndaingoita chekufungira. Vamwe ndaingonzwawo vachiti tsikidzi hapana paisingakwane. Kana mugumbeze munotaurwa kateketeke negunun'unu inenge irimo, ichinzwa zvayo yakati pee. Zita rangu chairo rizere, ndinonzi Zenze Chimedza Nemburungwe. Iri zita iri ndiro riri patukadhi twandinopa kuvanhu vandinenge ndichishandira. Basa rangu ini Chimedza Nemburungwe nderekufeya-feya. Ndinoita utikitivha hwangu pachezvangu, ndichiwana muripo wekuti ndinotenga upfu ndichisiya imwe yekutomwaya. Handina zviyazve dzvene kumunhu anenge auya kwandiri achiti ndimushandire basa rake. MuHarare ndaiva nembiri. Kana paine aita aisandiziva, kwaiva kudaro pamusana pekuti dzaiva shanje dzemunhu iyeye, kana kuti kundivenga kwake. Kana pandaitsika chaipo netsoka dzangu, ivhu repo raitoziva kuti vatiremera pamusoro ava ndava Chimedza Nemburungwe, vakanda mumvuri wavo. Kuti muzvirambe kuti kwete, tangai maongorora rugwaro urwo. Zvakadai izvi, mangwanani emumwe mugovera wegore remadhongwi achapfunya chisero, ini ndaive zvangu ndigere muhofisi yangu muHarare. Hofisi yangu yaive muhwaro wechina, mune imwe hopositezi yainzi Brighton House, yaiva paisangana migwagwa yaiti Stanley naFirst Street. Musi uno kugara kwandaive ndaita muhofisi kudaro, ndaiva ndisina basa randaiva naro. Ndaingove ndauya kuzogara muhofisi umu ndichinzwa kutonhora kwaiita zuva rechitanhatu remwedzi wechikumi wegore iri, nekuteererawo kunyaudza kwaiita tapureta yemusikana aindisevenzera, uyo aingunoibaya-baya ari muhofisi make yaiva yakadongorera mune yangu. Liza uyu aigogodza tapureta zvisina kana mukare akamboona, kana ini ndaidada naye kunyange pane vayeni. Josamu aiita basa rekuchengeta mahofisi akatsvinda nekubika putugadzike, aiva asipo musi uyu. Migovera yese aiva asingauye kubasa. Ndakambofunga zvekuti ndizvibikire putugadzike, zvandakanga ndoifunga kudaro, ndichibva ndamiswa nemubvunzo wekuti, gara zviya mukomichi imwe munoiswa zvigwaku zvekofi zvingani? Ndakabva ndarega. Paindokunonga bepa nhau rakanga risina aiva atamboverenga zvake kubva panguva yandaive ndaritenga. Zvenhau hazvo hazvindifadze kana ndisati ndaona mabhiza. Ndakatanga kuzarura kupeji yaiva yezvemabhiza ndokumbopukuta meso angu nekachira kuti ndinyatsoona zvakanaka, sezvo akangosinina misodzi nechando chaipinda napamafafitera aiva akangoti haradada. Ndaiva neusimbe hwekusimuka kuti ndipfige mafafitera aya, nechemumwoyo ndichingoti, iye Liza achachinzwawo chando mari kugogodza tapureta umu, ozouya opfiga mawindo aya. Mujawo wemabhiza waiveko musi uyu waiva nemari chaizvo, zviuru zvamadhora. Ipapo ndakabva ndanzwa mwoyo wangu kuti tabvu tabvu tubvu tubvu. Zvemabhiza izvi zvakandipinda mwoyo seri neseri. Ndakabata-bata homwe dzangu ndikanzwa kuti pfokocho wocho, ndichibva ndanyemwerera. Ruoko rwangu
haruna kuzesa kupinda muhomwe ruchibuda rwakabata madhora 5 namasenzi 10 ndakaisa mari iyi patafura yaiva pamberi pangu, ndokuzvuva dura raiva pasi petafura raigara mapepa akasiyana-siyana. Handina kumbotarisa zvizhinji zvaivemo. Ndakangononga mapepa emujawo wamabhiza aigaramo akatoita mirwi ndokuswededzera chigaro changu mberi, ndotanga kunyora tunhamba twamabhiza pamapepa aya. Ndapedza ndakabayira madhora 5 aye nemasenzi acho zvese. Mwoyo wangu ndakabva ndaunzwa kuti mwenyengu, ndichizvinyepera kuti pano handiapotse. Ndakabva ndatanga kufunga nezvemotokari yangu yakanga isisina peturu. Hasha dzichibva dzandibata pakare. Zvemotokari dzinoda kunditadzisa kutamba mabhiza nekushaya peturu kwadzo handizvide kana napaduku pese. Ipapo ndakabva ndatsidzira kuti ndikangoabata chete mabhiza iwaya, chimotokari ichocho ndaibva ndachisiya pachaiva chaperera peturu ipapo, ndobva ndanopindira imwe motokari itsva. Uno muzvambarara wakaita seumwe wandaiva ndaona pamufananidzo waiva mune rimwe bhuku raiva muhofisi mangu imomo. Ndakabva ndasimuka kuti nditore bhuku iri kuti ndiyevezve motokari iyi yandaida kuzopindira ndaita mhanza kumabhiza. Zvamunoona mai, mabhiza aya anomboita kuti murume mukuru afunge sepwere chaiyo. Ndakatanga kutarisa pakabati yaiva pedyo nemusuwo waipinda muhofisi yaLaiza. Handina kuriona, asi ndipo pandaiva ndarisiya. Ndakatarisa pane imwe kabati yaive nemichina yangu yekutoresa mufananidzo nekusorera zviri kure. Paiva pasina. Ndakazarura rimwe dura raigara mamwe mapepa ezvebasa rangu. Raiva risimo. Ndakadotarisa pano neapo, asi handina kuona kana mufananidzo waro zvaro. Chakabata meso angu mapepa aye andaiva ndadzimikira nhamba dzemabhiza. Ndakabva ndakorera muhomwe zvese nemari yacho, nekuti ndaiva ndisingade kuti mumwe munhu agopinda muhofisi mangu agoita mhanza nenhamba dzangu asiya asina kundibhadhara tipi. Ndangariro yangu yakadzokerazve kubhuku nemotokari. Raiva ratorwa nani nhai vedu werere. Kuipa kwazvo kwaiva kwokuti bhuku iri raiva risiri rangu pekare. Ndaiva ndatorikwereta kune imwe shamwari yangu yaigara makare muHarare. Musi wandaiva ndarikwereta uyu, ndatosanganidzana naye pagaraji ainaro achitsvaga peturu yemotokari yake. Musi iwoyo pagaraji ipapo ndaiva ndawanawo paine vamwe vanhu vaiva vakawanda, asi handina kumubhenge ndaita shungu navo. Ini neshamwari yangu pamugere taitove tatombokurukura zvedu nezvemotokari yaiva mubhuku iyi, yandaiva ndamuratidza kuti ndiyo yandaiva neshungu nayo. Takadzimara kubva pagaraji apa nyaya iri yemotokari iyoyo. Pfungwa yangu yakadzokerazve kubhuku. Dai pamugere aizofunga zvekundiyeuchidza nezvebhuku iri kuti ndaiva ndagarisa naro, ndaizogona zvangu kumuti, shamwari wee, bhuku riya ndakarasa. Asi mumwoyo mangu ndaizogara ndichizvinetsa misi yese. Ndaizviona sezvaisaratidza unhu. Ndakamboda kuti ndibvunze Laiza, ndikabva ndaziva kuti handiye aiva atora bhuku iri. Raiva bhuku remotokari nezvemotokari chete. Laiza aivenga motokari, kana kubasa chaiko. Airamba kuuya nemotokari, achida kasikuta kake kaiti kana achinga akagarira kudai, waiti zvokwadi, yeuno mwana wengurozi azoburuka. Chaivengerwa motokari naLaiza ndaisachiziva, uye ndaiva ndisati ndambomubvunza kuti andinyeurirewo zvaiwana zvakavandika zvaiva pakutasva sikuta
kwemhandara. Nekudaro, pfungwa yekuti ndiye aiva atora bhuku randaishishinika kutsvaga iri, ndakabva ndaiti kwakadaro hupukupu. Ndakapedzisira ndofunga zvangu zvekuti ndifambe netsoka kuenda kwaitambirwa mabhiza kuti ndinosiya ndabayisa mapepa angu. Ndipo pandakati meso angu kandei pakasefa kaiva pakachikona. Bhuku riya raivepo zvaro rakati pamusoro pesefa pu. Ndakaritora ndokumborifuridza kunge raiva nehuruva. Pandairifuridza kudari ndipo pakadonha hamviropu chena yaiva yakareba kwazvo. Ndakasimudza hamviropu iyi ndokunzwa isingareme, asi yairatidza seyaive negwaro mukati yaive yakanamwa. Pamusoro payo yaiva nezita rangu. Handina kurangarira kuti ndaiva ndamboisa hamviropu yakadai mubhuku iri. Ndakaisa bhuku riya patafura ndokuvhura hamviropu iya. Ndakaverenga gwaro raiva muhamviropu iyi, mimwe yangu ichidedera. Zvakaita kuti ndimbodongorera kuhofisi kwaLaiza kuti ndione kuti aiva asina kudongorera here achindiseka. Ndakangonzwa kufashaira kwetapureta. Mwoyo wangu wakaramba uchingoramba kuti ichi chingave chokwadi kunze kwekuti raitova jezvaro. Laiza chete ndiye aiwanzonditsika dzakafanana nedzakadai, asi izvi zvinenge zvaiva zvoda kuti pfuuridze pamwero wezera raLaiza rekunyemwenya neni achindisira kugwaro twemisikanzwa patafura pangu. Handaimbofunga kuti mumwe munhu wekunze zvake angakwanise kupinda mumahofisi mangu achiita zvaanoda zvake kana kundisarudzira zvekuita. Iyeyu munhu aiva andinyorera gwaro raiva muhamviropu iyi aiva anyatsoti, iwe tsikidzi, kana kuti Chimedza nemburungwe, wanyanya kuvhaira. Upfu hwevamwe hausi hwemumba mako. Kana mapurisa ashaya ngazvigumire ipapo. Ndakuyambira usazoti Harare yakupindukira. 127 iyo ibva watorega zvako. Ndakamboda kuridza kakuwe ndiri ndega zvangu imomo. Ndinoda kutora nguva ino kukutendai vateereri nekusubscriber. Makorokoto tasvika pa1000 subscribers. Kune avo vanofarira zvavo kuuya vachitandara nesu pachirongwa, musati masubscriber, hapana chekumirira, ngatisubscribei. Pane shanduko yamuri kuona pava nema-adverts. Takuonawo ma-superchats, ma-stickers, ma-super thanks, uye ne-membership iri available. Asi zvinhu zvese izvi munogona kubvunza kuti zvaitirwei. Isupport yamunenge muchipa pane chirongwa chedu, ende kubudikidza nesupport yenyu tichakwanisawo kutenga better equipment inoita kuti tive nesound yedu yakanaka, kuti pamunenge muchiteerera kana nemi zvinenge zvichiendeka, uye nekungosapotawo general support yekuti tete chichi we appreciate nguva yenyu nezvese zvamunoenda through kuti muzotiunzira chirongwa chedu. Thank you. Ndiani kweyeyo aida kutyisidzira tsikidzi? Vazhinji vaiva vaedza kundityisidzira nekundivhundutsira vakadzokorana neni nemeso. Kweri benzi iri rekusiya ranyora zvaro richienda. Ndihwo wandinoti hugwaraka uhu. Akadi kupinda ndiri muno akanditaurira nemuromo wake. Ipapo hana yangu yakabva yamboti vhiku. Ini hana yangu airove zvemasadza evhu mugaba raimbove rejamu. Ndakadzokera pachigaro changu ndokuti gada ndofunga. Izvi zvaiita sezvaiva mazviro kwazvo. Iye munhu iyeyu aiva ambopinda muhofisi mangu sei? Rini? Achidei? Akatorei? Anoziva sei kuti motokari iyi ndiyo yandine shungu nayo? Sei aisa gwaro iri
mubhuku remotokari yandine shungu nayo. Kuti ndiJoramu aivaisa gwaro iri mubhuku iri here? Kwete, Joramu haanyore zvakadai. Mumwe munhu anyora gwaro iri. Zvino ndiani? Iyo 127 yaareva ndeipi? Mhosva yese yandinosevenza inonyorwa mubhuku. Liza ndiye aiziva marongero aaizviita. Ini changu kwaingove kufeya. Chiramba zvimwe zvemapepa emuhofisi. Ndakabva ndasimudza runhare ipapo ndokutenderedza. Mave nenzara here vatsikidzi? Inzwi raLiza rakadaro nemurunhare richiratidza kuti aiva asingade zvekukanganiswa kana ari pabasa. Kwete. Ndakadarowo nemurunhare ndokunyara kutaura kuti ndakanga ndoda kofi. Ndakazongoti regai ndiite zvekutanga nekuti, nhai Liza, ikoko hakusi kutonhora here? Muno kutonhora kwamuri kuita munenge mufiriji chaimo. Mune beans nehove here? 2 packets green beans, please. Ndati munenge mufiriji. Handina kuti mufiriji. Tungidzai mbaura. Ndashaya puragi. Mambondibvunza here? Ndiri kutobvunza izvozvi. Tarisai mukabati nematsambe ezvikwereti. Zvakanaka Liza, wazvita zvako. Iye akabva akurumidza kuti, hamudi kofi here? Ndogadzira neenyu here? Zvemuhofisi zvinobvunzwa here nhai Liza? Ndakadaro ndokwiridzira kadziwa. Mwoyo wangu wakanga ofarira zvekofi. Munhu anongogadzira kofi yonwiwa. Ndakambonyarara ndokwiridzira zvekadziwa. Ndakazoti, ko, mhosva 127 ndeipi iyoyo? Liza akambonyarara ndichingonzwa mapepa kukwizana. Mushure mekanguva ndakanzwa ave kuti, hatina mhosva iri pa127. Kusvika nhasi musi wa3 June tiri panhamba 126 chete. Zvakanaka Liza, ndizvo zvandanga ndichida kuziva chete. Ndakakwidibira runhare, mwoyo wangu wopamhidzira kuti, nekuda kuziva kana wanga uchibika kofi. Ndakatora gwaro riya ndokuriverenga zvekare. Mushure ndakati dhuu kufunga. Ndangariro yangu yakatanga nekuvavengi vangu vandaiziva vaiva muHarare. Yakaunganidza varume 9 nevakadzi 3. Ndangariro yangu yakaongorora magariro evanhu 10, kwavaishanda, kwavaigara, kwavainwira, kwavaivhakachira kana kufarira. Hapana chakawanikwa nendangariro yangu chakandipa tsono yekubayira pamunyori wamashoko ekundivhundutsira aya. Munhu uyu aiva apinda muhofisi mangu nepai chaizvo. Mubvunzo uyu nemimwe yakawanda yakaramba ichitenderera mundangariro mangu. Ndini ndaiva ndapedzisa kubva pahofisi zuro racho. Mafafitera ese ndaiva ndasiya ndati gedye. Magoni ese ndaiva ndasiya ndakiya. Ko, kuti munhu iyeyu aiva aongorora kidza pamahofisi angu. Ndokunochekesa dzake kabisira here? Zvese izvi zvaingunokandana tsiva mundangariro mangu. Ndaiva shishi zvekuti handina kuona kupinda kwakaita Liza auya nekofi. Kana kugadzika kwaakaita patafura pameso pangu. Ndakangonzwa munhuhwiriro wayo, asi hauna kutekenya havi yangu kana chido. Ndakaramba ndichifunga kusvikira Liza adzoka muhofisi mangu kechipiri. Ndobvisa zvangu here kofi iyi? Liza akadaro amira pedyo neni. Aiva akabata butwa remapepa raiva ataipa. Kunyemwerera kwaaiita kwaive kwekunzwa chando. Ko inga nhai yatotonhora zvayo kare kare. Nhai
Ndakaita sekakukanuka. Ndangariro yangu yakanga yadzokera makare muhofisi, ndokuti paneni mwene wayo ziva tende. Ko inga yakatonhora zvayo kare naEliza. Ndakadaro ndichigurwidzira kofi iya yakanga yave kunge mvura ichisipiti kutonhorera. Wamboibika here kana kuti wangodira mvura mbishi? Liza haana kuda kundipindura. Dai akada zvake ndingadai ndakabva ndaziva kuti kuita sekretari handi kuti munhu obva wati wawana kuki pakare. Liza aiti kana ada zvake waimboti hachina meno mukanwa nekupotsa kutaura kwake. Akazongonyepedzera kunyemwerera achibva ati, nhai vatsikidzi, mungandiyamure here nefaira riya rina mapepa emabasa andakashanda kare? Faira ripi Liza? Handina kumbotora chinhu muhofisi mako ini. Zvino ramera makumbo rikafamba here? Ndakamboramba ndakamutarisa ndikazoti, rine mweya sewako here rinomera makumbo richifamba? Handiti zviya ndimi makapedzisira kubva pano pahofisi nezuro. Nhasi ndimi matanga kusvikazve. Ndaona kabati inogara mafaira angu yakashama. Iro faira randiri kuda ranga risimo. Wakasiya wakiya here pakabati pacho? Dai ndakasiya ndisina kukiya ndingadai ndisina kutaura kuti ndariwana rakashama. Ndakambonyepedzera kunyemwerera ndichinyatsozeya kwachu yaLiza. Ipapo dzangu dzaichovha bhasikoro ndichiedza kuwana kwachu yekutsinhira nayo. Ndakashaya ingandifadze. Pakarepo mapapu angu akabva amboita usimbe hwokuvhutira mweya, hana yangu zvayakati vhiku. Faira, gwaro riya? Ndakabva ndangoti, Liza akabva atiwo, riri kupi? Chimboenda muhofisi mako Liza, ndichakudeedza mbaimbai. Pane zvimwe zvinhu zvandiri kuda kutarisa mufaira iroro kuti ndipamhidzire pane zvandiri kutaipa iye zvino. Chimbondipai, kana muchirida ndichazokupai gare gare. Ina handidi zvangu zvekuti kana ndichida kufunga mumwe munhu oramba achindisembura uye akandimirira pameso pangu. Liza aizviziva izvozvo, asi iye aiti hatinzwe. Dai aiziva kuti faira iroro pari zvino rainge ratove mumaoko emuvengi. Aidai asina kuramba akandimirira pameso, akandiyeva kudaro kunge pwere yaona chine mavara. Ini ndaive ndisingadewo kukurumidza ndamutaurira zvaiva zvaitika mumahofisi. Kuti ndingomuti chibva pameso pangu unomira uko, hazvaida. Ndakafunga kazano kekumutanda nako. Ndakaunyanidza pamhanza ndokuita sekunge ndaiona zvimwe zvinosemesa ndichibva ndati, ko, izvo zvitema zvinenge matsito zvaenda pamhanza pako nhai Liza zvave zvii? Munhukadzi ukamudaro chete wamugona. Zvipi? Liza akadaro achibva abata mhanza yake omhanyira mukamba kaiva negirazi kaiva padivi pehofisi yake kaiwanzopinda runa pazuva. Kuseni achauya kubasa, masikati oenda kunodya. Obva kunodya nenguva yekupedza basa manheru oenda kumba. Ndakamunzwa ogegedzera kuseka ave ega imomo, ndichibva ndaunyanidza mhanza yangu ndotanga kufunga. Ndakazombofunga rungani. Runhare rwakabva rwatanga rwiyo rwezana. Ndakamboramba ndakarwutarisa kunge ndaiva ndakatarisa mugugudzi. Ndiani? Ndakadaro ndarwusimudza ndino kare. Liza ndakamunzwa oti, pane mumwe murume nemudzimai vari muno vanoda kukuonai. Zvakanaka, ngavapinde zvavo. Ndakazodaro meso angu ave kuongorora zvigaro zvaive kune rimwe divi retafura, ndichida kunyatsogutsikana kuti zvaive zvisina guruva. Hapana chinhu chinondimonya moyo sekuona mweni achiti kana obuda muhofisi mangu otanga kuguma nguo.
Kupinda kwakaita baba namai matichaya muhofisi mangu, ndakabva ndangozibwa kuti zvechokwadi herino basa rakanga razondivinga. Zviso zvababa naamai ava zvaisaratidza kufara kana napaduku pese. Kana pandakavati vagare pazvigaro, ndainge ndavati vazvikande mhako rekumisana yavo. Ndakanyemwerera ndokuvakwazisa. Ndatenda nekuteerera kwenyu.